Ah. Zvandakaitwa naMatanda pamunda pangu. Eh. Matanda pane basa. Matanda. Kuenda. Ngauye pamunda pa ah. Sabhuku, ndadamwa kuCape Town namukoma wangu Arnold. Oh, mukoma wake Arnold. Uye paCape Town This is kusvika makopa delicious anonaka. coffee. Ah, ndamuziva. Wamudana kuya kwanzi uya ku kuCape Town. Ko wanga uchiziva Matanda kuti unokwirira unokwirira papi? Wakadaniwa kuChristmas. Hanzi uya kuKisimusi kuCape Town. Maiwe. Ndobva ndamuti ndanga straight kuna Tonde kuHarare. Yellow bus. Tonde achiri kuyellow bus here? Tonde ari kwabvi. Oh, Tonde ukabva kuyellow bus, yellow bus harisi yellow bus. Oh. Ndobva anosvika kuya kumatanda wangu asha. Kunyatso-zopinda mubhazi kana zvokungwara ngwara ka. Ah, Semunhu uda kuinda. Mai vapo here sekuru? Ah, unoya Matanda haumuzivi. Network dzenyu dzongobata kwese kwese sei? Matanda wakanyatso kunotsvaka pekupfekera bhegi rake. Kunotsvaka musherefu chaimo mekunopfekera bhegi. Yeah. Akati aiwa zvandingafambi nebhegi ndakaribata kusvika kuCape Town. Ndobva waripfekera musherefu uya. Kwakuzotsvaka pekugara paanonyatsokuona TV. Ndikati Matanda. Kuda kunyatsogara paanonyatsokuona TV dzose dziri mbiri dziya dzemuyellow bus. Eh, ah, ngapinda. Oya, yellow bus ka. Eh, ndakarinzwa na mukoma Kachongo. Okay. Vachitaura nezvaro. Alright. Saka ndakati yellow bus ndingaribate sei? Zvikanzi aiwa zvinetse. Eh, munoona vanonzi mukoma Tondi. Makasvika kuna mukoma Tondi vanokusvitsai Cape Town. Moudza murume wenyu ave nechikofuro changu. Aiwa, vakatoti vari kuuya ka. Sezvo mataura zveyellow bus kudai ndandatozvikangamwa kaini. Nyama ikundi Ndichatovafonera. nyama ikundivhara. Hakani. Murume wako Ndichatovafonera vauye neyellow bus iroro ndoziva kuti bhazi iri ibhazi rakanaka. yellow bus kana richilodwa payana naArnold vaya. Eh. Arnold unonyatsoisa zvinhu pekuti chero ukamubatisa hapana chinonzwa chakarashika. Hapana chinonzwa ichi chinhu chakabatiswa Arnold hachina kuzosvika. Chinhu chakabatiswa Arnold hachina kuzo Arnold unonyatsokuisa zvokuti ukaona rakazara so unoti zvinhu zvichanosvika here izvi. Yellow bus unoita rekutamba nariro. Aiwa, bhazi riya ibhazi rakarongeka. Ipa murume wako nhamba dzaArnold. Aiwa, ndoda kutomupa akwanise kufona asvike zvakanaka. Obva naro. Nekuti haa rwendo rwapfuura urwu akarara murodhi ka. Aenda nerimwe bhazi wamheno rakanofa haa. 3 days, 4 days vari murodhi. Arnold is a good woman. Good woman for Chester. Aiwa, handizvozvo. Musarega. Ini ndiwedzerewo kanyama ka. Ah, sekuru ndo zvamafambira here aya mafambira nyaya yeyellow bus. Nyaya dzenyu dzakuwandisa idzi. Oh, dziri kuwandira pa yellow bus nyaya dzangu. Aiwa. ah. Iro akamborona here yellow bus rakubuda pa pa Cape Town paya. Rakubuda mu Cape Town rakuti rauya kuno kuZimbabwe kuno. Richirohwa nemadhiraivha vedu ana ana Macheswa. Vachi aiwe. Re richifamba. Richizvamburwazve. Kana Aiwa, kubuda. ivo vana Tonde vanogona basa chaizvo. Eka. Ayo dhiraivha kwacho kunoita ndiwedzegwe nyama ucho. Aiwa, nyama yakwana. Maroro. Anoda kupa namba dzanenge dzanoti here? Eh, ndizvozvo asi hadzibhadhagwi nenyama. Aiwa, aiwa, tinowedzerai ayo, tinowedzera. Ndasina da kuti ndinonyatsoita fish down ka. Aiwa. ah. Kana iri nyaya yeyellow bus ingori nyaya. Eh, ndikangorwa musoro kamwe chete. Musanani. Nyama yacho yapera. Mukutodya mapisa baba pano. Arnold unokupa nyama. Anokupa kofi kuseni munotenga tu kofi 20 rand. Aiwa. Ko inombokudhura here kofi yacho? Ava vanhu vakarongeka. Ko ina ndakurosa vari vati ndizokonengera here kurongeka ini. Aiwa, imi makarongeka kuti munoziva nezveyellow bus. Ini ndatokutipa kuti yellow bus robuda kana robuda mu Cape Town muya muya rodzoka kuno kumusi weSunday. Rodzoka kuno kumusi weSunday murume wenyu waiswa pakanaka naArnold. Hamuzooni kuti Arnold Arnold ndikataura naye zvakanaka murume wenyu waiswa pakanaka hamuzoona. Ya, ndizvozvo. Saka stopa. Ipapo munogona henyu. Oye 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 topirai sabhuku nyama. Topirai sabhuku. Eh, inyama yesabhuku kai haisi nyama yevanhu vose dende dende kai.